Vachivhayo vovhura hombe voramba vachingorwirwa kumachechi uko. Munongovaziva vanhu vakawanda vanopinda machurches aya kuti zvizhinji zvinogara zvichiitwa ikoko kuti vanhu vari kunyebedzera kurirana nemweya vachida kufadza Chivhayo nerimwe timu. Unongoziva zvavarika vanhu vaya, ndakuoneswa nemweya kuti zvamuri kuita ndizvo zviri kudiwa, ndo zvakanaka, rambai muchibatsira vanhu. Saka pari kunzi ikoko those guys vave kutongo pretenda kuti vafadze Chivhayo. Saka pari kunzi Chivhayo adivide church ikoko. Ndo zvandiri kusangana nazvo mashoko ari kubuda panapa. Pari kunzi a prophet of Kumasowe apostolic church which Wycliffe Chivhayo is a member of says Chivhayo has divided the church. Murume uyu ari kurwisanisa sangano, especially maprofita who are now worshiping him. He claims prophets also queue up to tell him chiprofita chenhema. Ndo nyaya iripo hama dzadiwa, and it seems like scammers are scamming each other. Ndakazvitarisawo zvangu inini. Kungorovana kopo versus kopo. Pakaipa hama dzadiwa. Saka ndo situation iri kunzi iriko Kumasowe ikoko. Zviri kunzi kune vanhu vakutongoenda vakatoita line up vachiudza uyu chiprofita zvenhema. Vamwe manje vari kurwadziwa because munongoziva kuti muupenyu kune vamwe vanhu kuti havakwanise kufeka zvinhu. Ivavo vasingakwanise kufeka zvinhu ivavo ndo vaakurwadziwa vakuti tadivhaidwa panapa because uyu mukomana ari kuenda nechimutika. Pari kunzi vari kumuwoshipa, vari kumuitira zvese zvaari kungoda chete, vari kungoenda vachinomira line. Vachivhayo chengetwai, Vachivhayo mazodeidei. Ndo nyaya iripo. Vamwe vari kuzobudawo, vamwe vari kutaura. Unoziva kuti vanhu vanozonga vangotaura Chivhayo ari kukudzwa, zviprofita zvenhema chichi kuzona vari kunyanya kumuwoshipa, ndiani asingade mari chinchi, kungotaura zvinofarirwa nashefu chete wotopiwa hako kaakwa kako. Ndo nyaya dzimwe dziri kutaurwawo nevamwe. Vamwe vari kuti let the blind lead the blind. Hanzi regai mapofu angotungamirira achienda ikoko. Game of Thomas profiting from lies, deception and fraud are the foundations of structures of religion. Unongoziva nyaya iripo. Pane pakutonzika ndo vakamuguruma iye mukomana wacho kuti atoita futi zvaanoita zviya. Saka kune kwaunzi bosi yanokilemo takakurirako. Saka pane pakunzi saka mubida kuti vaite sei. Mugurumo vakuda kuchikohwa paari pa because vakaona ndo pari kubuda nepfuma. Nyaya dzinongobuda muZimbabwe dzinoshamisa hama dzadiwa, dzinovhundutsa, hadzipere. Saka inini ndangoti darike nepanapa ndichikuzivisai zvinhu zviripo paground kuitira kuti imimi mugare muchiziva zvinhu zvinenge zvichitaurika. Makuhwa ese anenge achifamba aisuku ndokubasa kuti tingokuziva kuti ningazodayi so toti bo, ningadayi so bo, so that nyaya dzese hapana nekujambai. Panapa panonzi paCoolient semazuva ese. Kana uchingosvika panapa first time yako, kana wasubscribe, ukomenda, like, ushare, ndoramba ndichidzoka nedzimwe nyaya dzakadai so idzi every day.